Tine mhuri iri kurarama iri munzvimbo yekuHarare, kuEpworth, kunonzi kwaJacha. KwaJacha nyaya iriko mhuri yeZimbabwe yakamira yakadai. Pane musha unemba yawo. Icho garoziva kuti mhuri yeZimbabwe, kana vanhu vane dzimba dzavo, kana vachida kutsvaga vagarisani vakafanana nemaroja, vanoshevedza maroja kuti maroja auye, vanhu vagare vese vachibatsirana pakugara, vachibhadharawo mari dzakafanana nedzemarenzi. Pane munhu akauya pamba apa achiti ndinoda kugara panapa. Munhu uyu paakauya pamba apa achibva abhadhara mari yerendi, nekuti imba yange yanzi iripo. Ndibatisisei, ndinzwisisei. Awana kudaro, munhu uyu akangobhadhara mari ndokubva aenda. Zimbabwe, Africa, pasi rese, kubva zvabhadhara uyu manu mari, uyu mari haana mbogaramo, haana kumbopindamo kana kutsvaira, haana kumbouya kunyange nemabhatani ehembe kuti ngarosarogara muno, kana mutsvairo kuratidza kuti ndo muchava mumba mangu. Chaakaita chete kupiwa imba, abhadhara mari, ndokubva aisa kiya. Apedza kudaro, iko zvino aane mwedzi inokwana kuita 6 months. Zimbabwe, regai ndikuudzei, munhu uyu haarasike pakubhadhara mari. Madates anobhadhara nemwero, nenguva yakanaka, asi haagari mumba umu, asi haana chaakaisa mumba umu, kunyange mutsvairo zvawo. Ko akabhadharirei imba? Ko ari kubhadharirei imba? Izvezvi mwedzi wakapera rendi yakatombokwidza, ichinzizo ah, rendi yakukwira, achibva awedzera. Ende anobhadhara nenguva. Makadii mama, makadii baba, ndiyakuzobhadhara rendi, asi agari imomo. So varidzi vepamba apa vati ndikusvitsei mubatsirane nawo. Pane chiedza here apa? Ndozvavari kubvunza. Kana ndichibhadhara, ndichidya mari yemunhu, ndinofanira kuidya mari yemunhu ndichiziva chandiri kuidyira, nekuti mari iyi ine, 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 ine sere kuti irent, kureva kuti munhu anenge achigara mumba. Munhu uyu haasi kugara mumba kana kutsvairamo. 6 months haana kana chaakaisa. Izvo zvakabva kubhadhara rent, asi agare imomo mumba umwe. Ari kumugarisa chii? Wai achibhadhara rendi yomba masingagari? Mubvunzo wevaridzi vemba. Vanoti taakutya. Kana kune vamwe vanoziva nyaya dzakaita sedzidzi, munogona kubatsirana navo kuti regai munhu nokuda kwezvakati zvinoitika. Asi ndiani anotenga chikafu chaasingadyi, kuramba achiwedzera kutenga chimwe iye asingachidyi? Zimbabwe, Zimbabwe, chivanhu chedu kana kuti mutauro wedu, Shona yedu inoti mbudzi kuzvarirwa pavanhu hakuzi kuda kuti igare pavanhu, asi inyaya yekuti inoziva kuti kune zvikara zvinogona kudya mwana wangu. Inini handina simba, ndichibva mukupora, simba pona, simba rinenge riri shoma. Saka tikaenda kuvanhu, ndo vakatisarudza kuti isusu sezvo tiri zvipfuwo vagare nesu, ukama hwedu naivo hwakanaka. Saka ndikazvarira pavari, vachandichengetera mwana. Kana zvikara zvikauya, hazvikwanisi kuita sei kundidyira mwana kana kudya ini sezvo ndisina simba. So ndiri kuzama kutaura kuti isusu, mukaona munhu achiuya achiti iye dambudziko nderangu, asi ndikaenda kune vamwe vanogona kundibatsira, vari kukumbira kuda kuziva kuti mungavabatsira sei, uyezve kwenyu zviriko here? Ko kwenyu, kudai kuri kwenyu maita sei? Sei munhu uyu achiramba kubhadhara rendi, achiramba achibhadhara rendi, achiramba achibhadhara rendi, but mumbomo haagarimo, kana kutsvaira, kana kuisa poto zvayo kungoratidza kuti mumba ndemangu, aite chakamira sei? Inyaya yepaEpworth, inyaya yepaEpworth. Rega ndimbokwanisa kutaura kune vandiri kusangana naye palive pedu izvezvizvi. Wamuka seko kana kuti wasura seko? Tapiwa Ndawana, ndinozviziva kuti uri kumhanya neni. Bibiane Zangake, chimutira kwachibata kufamba neni. Romium Ndongonga, Tisunaji akabata chimuti, Elizabeth Stole, pamwe chete naFrederick Chinoda, Chipo Muchiro. Ndinavo panapa izvezvi Lydia Muzembe, Talent Chenai, Ngorima Tarusenga, Trai Mutombi, Catherine Mudzingwa, vese vaneni. Mhuri yeZimbabwe, ngatibatsiranei, ngatibatsiranei. Seko Bisoko uri paBotswana apo, muti wakabata ana Mupungu akabata chimuti, anesi Gracious Rufaro, Bhobho Mpofu, Sikulile. Mhuri yeZimbabwe, regai ndimudza kuti vamwari uri chii. Akomana, zviri kutaura vanhu panapa ka, vanhu havasi kugutsikana nazvo. Kwanzi neumwe anonzi iye, kwanzi lero ndingadye mari. Vamwe vati amai, amai, zvikanzi nevamwe, ndofunga pane zvinoda kusiyiwa mukati movo. Zvikanzi naElizabeth Story, shuwa zvakaoma, zvinotyisa. Mhuri yeZimbabwe, kungodya mari yemunhu pasina chauri kuidyira. Mari ndeyemba kai? Kukana zvairi yemba, munhu wacho ngaagare mumba ka. Saka izvozvo zvinonetsa kuti woisa mumwe munhu here imba yemunhu kai, imba yemunhu womupa notice here? Woita sei? Dai uriwo waita sei? Zvakaoma, mhuri yeZimbabwe, zvakaoma, mhuri yeZimbabwe. Ndine zvekare, mhuri yeZimbabwe, nyaya yepaChiweshe. Pane mwanasikana akaberekwa namai vake. Aberekwa namai vake, mai vake havana kumbogara vaudza baba vake kuti baba vake ndiani. Mwana uyu achibva kura achigara pamba pakaberekwa mai vake, achigara naambuya amai vaamai. Agara kudaro, mwana uyu ane 11 years. Anotaura iye mwana musikana achiti mbuya amai vaamai vakamutemera nyora muviri wese. Mai ava vakafa, mai vake chaivo vakafa, vakamutemera nyora muviri wese, vamuverenga munyora muviri wese. Kwanzi naBhiso kwemasura sei bhozho undimhurisiwo paBotswana apo kule. Aiwa, wakabata chimuti tinache chisoro. Hanzi wakadiko bhozho? Bless Mafuwa B, wasora sei bhozho? Aiwa, ndinoziva kuti muri kufamba nene. Asi zvadaro, kwanzi mbuya vakanditemera nyora muviri wese ndiine 11 years. Vane zvavaitaurawo kuti a mwana unofanira kukura wakasimba, kana kuti ndiri kukurapa kuita sei, sokuti munhu ari mumaoko mako. Hapana chandaikwanisa kuziva, ndaitoti ndiri kurapa. Iko zvinozvo akaroorwa, ari kuno mumwe murume. Anoti iye anotogona kutorota achitonzi buda mumba, anogona kurota achirara nevarume vakawanda, anogona kutorota vachisvika vachiti baya apa, vakabaya chavabaya, wotobuda panze, woenda kune vamwe vanhu, wotosvika pavari kuungana. Zvese zvaanenge achiudzwa, anongonzi ita izvi. Ende kana asvike kuko, anonzi ngavarare nevarume vese vanenge variko, vachirara nevarume vanenge variko, but zviri kungoitika usiku vakarara. Akaroorwa nemurume 1, vakasiyana. Akaroorwa nemurume 2, vakasiyana. Akaroorwa nemurume 3, 1. Iko zvinozvi, iko zvinozvi dambudziko ripo nderekuti vanomurova usiku. Vakamupindira mumba, vanenge vachimurova. Vakabuda naye kuenda kwavanoenda kwakaungana vamwe, anosvika achirohwa. Zuva rega rega ari kurohwa usiku, kusanganisa nemurume wake. Vanoenda kurohwa, kumuka vakazvimba, asi zviri kuitwa nambuya vake ndo vanenge vachiona. So mwana uyo arikuda kubatsirwa, mhuri yeZimbabwe, ari paChiweshe, anobatsirwa. Ndimi vanhu vacho, kuzvarirwa pavanhu, kuzvarira pavanhu, kuda kutandirwa imbwa. Mwana atambura uyu, oita sei? Woita sei mwana uyu? Mhuri yeZimbabwe, batsiraiwo mwana uyu. Zvakaoma. Kwanzi nangorima, ngavamubvunzeka kuti sei usiri kuuya. Ko kana achishanda stay in? Kwanzi mune zvikwambo umo, ndichipo machimuchiro. Elizabeth Story, kwanzi zvinotyisa, tisungiye. Ngavangomuti tane mwana akuda kugaramo. Romeo Ngondoma, gogo Chioro yero basa iro ya izvi zvakuda gogo Chioro izvi. Ha, marandasikana, iniwo zvangu sekubatsira kwandinoziva, kana uchikwanisa kuwana gogo Chioro, ende nevamwe vanhu vakawanda vanobatsira, asi togona kungokudza kuti dai waenda ikoko. Ubatsirike, nekuti haa, imba iyoyo inogona kunge ichishandiswa, kana kuti hasati atenga midziyo here, akati regai ndisanotenga midziyo yangu. E haa, landlord chaanoda imari, handiti? Ngaatambire mari kikikiki. Pane zvainosha, kwanzi pane zvainoiswamo. Zvakaoma, mhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndozvishoma zvandanga ndinazvo, mhuri yeZimbabwe, zvandangoti ndibate. Uyezve kutaura kuno kwatiri kuita, mukati menzvimbo muguta reHarare kune nzvimbo izvezvi yatakurwa vanhu, ndokubva vanogariswa kuroad, mushure mekugara nzvimbo yavari kushividzira kuti vakagara kuma2000 kusvika nhasi vachigara imomo. Asi ndiri mukati mekutaura nevanhu ava, ndavabvunza ini nekuti izvo mutemo wandinoziva mukati menyika ino, munhu kana ane shopu yake, kana ane business center yake, kana nzvimbo yaari, nzvimbo yese inofanira kunge ichibhadharwa, ichizikanwa, une bepa repo rekuti panapa pane stand yangu, bepa rangu nderini, ndii ndinogarapo kubva 2000 kusvika iko zvinozvi. Mubvunzo yandasangana nayo ndeyekuti vanhu ava vakagara zvavo, but hapana ane bepa. So nhasi uno pari kuratidza sekuti pane munhu atengapo here, asi vanhu vauya vakatakurwa, vakanosiyiwa kuroad. Kutaura kuno, unyoro huno, vanhu vari kuroad. Ende munhu akatenga ipapo, hapana chinomukonesa kuti ndakuuya, ndakuda nzvimbo yangu, nekuti ndiye ari kubudisa bepa. So chandisiri kuziva iko zvino ndechekuti kana vachida kuenda kuutungamiriri, kana vada kuenda kumatare edzimhosva, pavanosvika mukati menzvimbo iyi vanosvika vachiti chii? Nekuti kana vasina bepa, zvinhu zvinonetsa. Asi ndizvo here zvinoita zvekuti kana munhu akuda kunobviswa, anongobviswa, chingoiswa paroad? Handizivi, ndangoti ndikuudziye zviri kuitika panguva ino. Tenioroshe wiri bhinifo wakachiwemba kimeniki asha iri 24. Baba, nyasha dzedenga, batsirai zvese zvandanga ndiri mukati mekutaura kuti zvigova zvakanaka. Ndinotenda, ndinovonga, mhuri yeZimbabwe. Babai, babai, babai. Tosangana pachimuti, tosangana pachimutengo, tosangana pakutsudzura mativi mana ose ikokoko. Tiudzei kana zviriko, tisvike panzvimbo, tigona kuti zvakamira sei. Bye bye, I love you so much. Mwah. Mwah. Ndiri kukumbira kana pane ano ari kuona zvandiri kukanda, aisiwo sign yekuratidza kugamuchira. Tatenda, tatenda.